kutaura kudai so hazvina kutombomira zvakanaka. Zvamuziva kuti mugore rakapera aiwa ma-elections akaitika aiwa they were flawed, aiwa kunyange zvakatoproviwa neCM report, asi toona kuti panapa pane mashoko anobuda nemunews house vachitaura kuti aiwa idi Mnangagwa zvavakuita aiwa ava kuda kurevhesa ma-elections aya akaitwa flawed kuti aite echokwadi. Saka pina mashoko avanyora kuti subscribe like utina on the bell icon. Kuti panyorwa pachinzi Zimbabwean President Emerson Mnangagwa and his government are plotting to reverse the adverse Southern African Development Community SADC Election Observer Mission report, which unprecedentedly rejected last year's August general elections as flawed and unacceptable, leaving him with compounded democratic illegitimacy and a huge reputational damage. During the upcoming regional summit in Harare in August, the Zimbabwe president is baffled by democratic and performance legitimacy deficits since he came to power, first through a coup in 2017 before sanitizing himself through disputed elections in 2018 and 2021. Saka ndo mashoko ari kuchudzwa pana kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe aiwa akatozikamwa kwese kwese kuti aiwa ma-elections akaitika mugore rakapfuura aiwa they were flawed, uye pane nhaku dzekup zvinzi aiwa akatanga kutonga muna 2017 nekuda kwekup but aifanira kutanga amirira aiwa 2018 muna 2018 kuti paitwe ma-elections onyatso kuitwa president chaiye president wevanhu. Saka ndo mashoko ari kubuda panapa zvinzi aiwa vari kuzama kuda kurevhesa kuti aiwa zvisaonekwe kuti mugore rakapfuura makaitiwa ma-flawed elections. Chipotudza mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pinai comment section medu musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.